Somebody said to me, there is something that I heard from this preacher, but I don't want to even mention the name of the preacher. I said, why? He said, because this man, he says vulgar words only. All that is not coming from, there is no special calling for that. Yeah, andirambe kuita munin'ina wamaponga because ndo Chivanhu ubuntu unofana kuzama elders ako andimona sika ndiri munin'ina wana wamaponga saka ziro richagaina attraction that gainer attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo anazigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise anazigo panopera 1 week vachikuposta anazigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unongo wine a minimum of 80,000 followers on social media lokubatikadare anazigo. 18 minutes before the news at 9 o'clock. It is our time right here on Capi Talk 100.4 FM. Arares Heartbeat. Good morning and welcome to the weekly review that we always get to do in terms of our religion right here in Zimbabwe. As always with Zigo. Dave Zigo. Madi. Boże good. Chikogi, nastanonoka. Yeah, it's one of those things. It's antimbodi mu prayer session. Takarara ugoma. Okay. So... you know what, Tinashe? I just find it hard to believe. I don't know why, but I find it hard to believe. Zico, I picked up something about Prophet Makandiwa's last week's sermon. Yeah. Where he was talking about those who insult other preachers and also vanotuka zvinonyadzisira. What's your take on that? Yeah, I think we had a discussion about that last week. What do you think about this and this? And what I can say is Prophet Makandiwa is now occupying the father figure in the prophetic and Pentecostalism, in the sense kuti kana vachiparidza vachangoparidzira vanhu kungoti ndiri kuparidza vakutoita atinoti admonition kuti ange vari kuticha mapasta. Saka ipapa vaitotsura vanhu kuti usually ukaona mufundisi anenge achiparidza achituka hazvimo mubhaibheri hakuna inspiration yacho, hakuna holy spirit inoparidza ichituka vanhu kana kutaura zvinonyatsira kana zvazvo kuti pabatwa chichichi hanzi hazvimo mubhaibheri. It would be almost impossible for him to bring out a statement without insulting somebody. And that has nothing to do with the calling of the man. It has everything to do with how he was formatted, the constitution of the man. Somebody said to me, there is something that I heard from this preacher, but I don't want to even mention the name of the preacher. I said, why? He said, because this man, he says vulgar words only. All that is not coming from, there is no special calling for that. There is no anointing, whether in the Bible or outside. There is no special oil that God puts on a man so that he knows how to insult people. No. All of us, all those things that he's mentioning from the pulpit with their proper names. We know, all of us, we know those names. But we were given the right family before you open your mouth and release such a word. The next thing you realize, your mouth will, you'll have face powder. Your complexion will change for the next 1 week. One slap, if you say something that should never be said, it's one. Asi zvinotaura about kwaakarerwa kuti kwangu akamira sei, akakurira kupi, vabereki vake vangu akamira sei, because iwewe kana uri mufamily chaiyo nababa naamai vanga vasingambokutenderi kuti ukwanise kutaura izvozvo, waiswera watoita sei watorohwa. So it shows the background emufundisi ye kwaanobva is coming from a broken family and is now exhibiting it on the pulpit.
and are well related with that, because the Bible says that your speech should be seasoned with grace, so that you should know how to answer every man. Ukaona maridzo yamufundisi isina nyasha, maridzo yamufundisi isina unyoro, maridzo yamufundisi isina umwari. Pano unonzi umwari anozowa wekuti hanzi kuremekedzana, unonzi umwari matauriro ane unyoro anoratidza kuti uyu munhu waMwari. Obva zati marererwo akaitwa munhu ndo anogona anga atori problem. But you remember Zigo waitaura nesu last time tichitaura nezvamufundisi vekuZayoja. Yeah. You were saying ndo zvaatori pamwe ndiyo calling yake. Zvitaura iye zvichataurwa nani. Yeah. I remember you saying that. No, what I said babe ndakangopoka disclaimer kuti maybe ndo zvaari akasazvitaura zvichataurwa nani, but still I confirm kuti ndikati ndo zvaari zvauri zvinoshepwa nekwawakabva nekwawakakurira. You don't just become Tinashe Chikuse because tasangana newe kuCapitalk. Kwawakakurira ubva uri mudiki ndokunoshepa hasha dzako, ndokunoshepa matauriro ako, ndokunoshepa mureakitiro unoita nevanhu. At the same time munhu iye akatadza kunyatsochinjwa nevhangeri neshoko raMwari chaizvo anongosvika achititaurira zvinotyisa papulpit. Sikaisi kuti kana ndisingakwanisi kutaura zvinhu izvi pamberi pababa wangu kana pana atezva kana pana why ndichifanira kuzvitaura pamost revered place panonzi walk softly in the sanctuary. But muchechi mukausakangana kuti muna ana sekuru, muna ana gogo, mune vana, mune chivesi, ndako akwanisa kuzvitaura pavari vese ivavo. Iyoyo fungai kuti TV chaiyo, TV pamwe inenge tosombori program yechechi inogona kunge tori programu yevahedheni chaiyo, but inotonyorwa kunzi no under 18 oro chakadaro, havadi kumixa maaudience. But mufundisi vanongozvitaura mine munhu wese atezvara, vana, young generation, chichichi. So who do you blame ipapo Zigo? Do you blame the person who is preaching, or you blame vari kuenda ikoko kunoteerera izvozvo nevana kana kuti nana atezvara nana gogo ikoko kuchechi kwacho vachiziva kuti izvi hazviite izvi? Vari kuenda ikoko usually anenge angori makwaya akarasika anenge achishaya mufudzi. Mukuru anenge achivatendera kuti vaite izvozvo muchechi, ndiwo wandinoblema. Because munhu anenge asina kunyatsopona. Takada tichiwanzirana mumba kwedu kuti kana uchibhabhatidzwa hanzi unofanira kubhabhatidzwa muviri wese, kunyura munhu wese handiti zvosignifiya kuti wanyatsofa naKristu obva wadzoka. Saka mafundisi anoparidzayo achitaura zvinonyatsira kana kutuka vanofanira kubhabhatidzwa muromo ukasara uri panze, hauna kunyatsopona. All right, on another issue we've just okay, hanzi mufundisi anotaura zvinyadzi hana humwaru. That's a comment coming up on WhatsApp. But Zigo, what's your take on ana Madzibaba Vanosanganisa Chivanhu? Yes. Teki yangu ndakatoiwana nezuro because ndakamboita kato ndenge ndichifamba ndichiita sende chi-investigator spiritualism. Tell us what happened. Ndakaenda kwaMadzibaba Samson. Madzibaba Samson vari kuSouthly Park. Okay. Ndimadzibaba echidiki but hatifanira kushora age because zvinenge zviripo zviti zvihombe. Vanoti iwo vanosanganisa chivanhu nechipostori, kuti kana uchida chivanhu unonoshandirwa pachivanhu, kana uchida chipostori unonoshandirwa pachipostori. Haisi identity crisis here iyoyo. No, iye anoti hanzi inini ndakakura ndiri mupostori, but mweya yechivanhu yakatanga kurwisana nemweya yechipostori ichida kushanda neni, handida kushanda paari. Mweya wechipostori hausi waMwari here. Ndo patinoti manje mweya wechipostori unenge uri waMwari, wechivanhu futi unenge uri waMwari, because vese ndichi ndimusika vanhu. But kwavari kubva nako, mumwe ari kubva nekuna mutumwani, mumwe achibva nekune mudzimu chakati. Aiwa Zigwa maforces asingasangana. Ipapa manje ari kutosangana. Ukatosvika izvezvi anokuti zvauri comfortable nazvo. Uda kumatare here kana kuti uda? Mutori nedare, then paside pabaita crown. Atori nechuma, Madzibaba unogona kuchimudziya. Let me ask you Zigo, is there a possibility yokuti zvinogona kufanana? Ndosvika ipapo ndobva ndati ndoda kuenda kumatare, ndapedza ipapo ndobva ndati ndoda kuenda uku kukrawa, ndononzwa zvakafanana kwese. Is there a possibility? Ukatoenda kumatare emadzimambo, inini ndakatanga kudzidza zvinhuopo tiri matare emadzimambo. Matare emadzimambo anoti kuti it's either fambai kumapostori endai munobatsirwa, kana kuti fambai kuna nachiremba kuchivanhu. Vanhu ivava vanogona kutokuudza zvakafanana. Madzimambo anototenda both ana chiremba nevabatsiri mapostori. Chifunga kana madzimambo achitenda, madzimambo anoshanda nenyaya dzakawanda ka, anotozvidza kuti bosi tinozoita nechoti musika vanhu
mubhaibheri anonzi creator. Saka mumwe chete iwewe uri kuuya nekujira rewhite, mumwe ari kuuya nekumudzimu. Zvauri comfortable chi nazvo. Ndakatosvika ipapa. Aisitora mari United here ziko like. At the end of the day mari inofanira kuzongotorwa. Because sirivheri nendarama handiti give to Caesar what belongs to what? To Caesar. Asi waipa mari through mudzimu kana kuti waipa through ngirozi. Ai ndona ngi anogona because andisandanyatsomu. Alright. Makona video rakatenderera revanhu vanga vakarumwa nenyuchi. Vakomana vakantange vakastika so NeNyuchi. I've seen it. Ndo Madzibaba Samson vacho. Vakaba, handiti? Vakaba kuMutare. Ndo Madzibaba Samson. Nyuchi dzanga dzakaita kuita ku. Is it going to prove something? Ndoda kutaura ondazo ndabva ikoko. Indakabirwa kumusha uko. Nendiendese ndoda kutangira ipapo. Ndokupa namba yacho kana ndokona ngokuenda newe. Wasvika ikomubvanza ha ibva pano wakazvibira wega iwe. Osiwo wacho ozidiwa kaba. But wakabelieve ziko. Ndakabelieve because ndoda kutombo vatarisa kuti vari kuita zvimwe zvakamira sei because papa ndakatanga kuona ndeyenyuchi. Nyuchi acho muvhidho racho anga vatorimo vachitofamba Madzibaba vacho ndevechidiki vanenge vakarova maningi twaba mufashoni maflat base nema but vanhu vakazara nyuchi tonzi ndatoya naye ndatonombisa nyuchi. Mairumbi on WhatsApp says that what is Matare a madzimambo? I know of a certain medical doctor anokuudza kuti chirwere chako chakuda kuti unorapwa kuchivanhu. Alright, ndona nge vari kumixa zvinhu tu. Kana wanzi unorapwa kuchivanhu, uri kuenda kudzin'anga chichichi. No, I think vari kumiti science and chivanhu mixing together. It's the same way yokuti vari kumixa chivanhu nechiprofita. Ava Madzibaba Samson vari kutomixa chivanhu nechiprofita because ivo vari kutoti objective yavo hanzi haufaniri kutuka chivanhu because kana wakutuka chivanhu chibva watoti hausina mukoma, hausina munin'ina, hausina ana sekuru. Saka zvitendero izvi hazvitukane, unofanira kungosarudza kwauri kuda sei kwakuda kushumira uri. But Matare emadzimambo kungoenda kudarira mambo. Saka madzimambo zvaanoita aya, madzimambo anoziva ana chiremba vechokwadi nevabatsiri vechokwadi. So iwe kanotaura nyaya yako ndikunetsika nenyaya yakadai vanokupa recommendation yekuti kuti ufambe kwakati. Nanimaona because n'anga idzi nemaprofita nevana chiremba nanachi handiti vanofanira kunge vari under a certain higher power. Just like in the Bible maprofita angatori under mambo Davhida, mambo Solomoni, mambo Mimi Papa Zigo. What's your personal opinion about this Vanosanganisa izvi? So unoziva Pharaoh pakaenda kunyika yeEgypt akachinja staff yake mbva yaichinja kuita nyoka. And n'anga dzaFaro they were just equal to the task. Kureva kuti shumba zvaitwa zvekwamwari n'anga dzaikwanisa kuzviita. But the end game chekwamwari zvakamedza zven'anga zviya. You get it. So azvimbofi zvakaenzana. Kone isu tichingopa maexample ana Pharaoh hatimbopawo maexample ana Chamyunuka, ana mbuya nehanda, ana svikiro rekumhondoro. Show me what's documented about it. That's why ndakubvunza Zigo kuti in your personal opinion. What's your take on that? Do you think it's zviri real? Pane kumwe kuri kubhosha mumwe. Inini chandoona handiti ndotonange zviri real in the sense yekuti with age handiti it comes wisdom and maturity. So nekukura kwandiri kuita ndiri kuona zvimwe zvinhu zvandandisingaone ndiri mudiki. Chivanhu chatotisvitsa patiri ende mukaona vakuru vachichikoshesa ine yekuti chakakosha. ChiKristu chatotisvitsawo patiriwo ende mukaona vanochikoshesa ine yekuti chakada sei chakakosha. Ndo zvinhu zvinohodha yatinoti moral fiber. Paipai panonzi kana kusina mvura vaiombera mvura ichida sei ichinaya. Isusu tabva tanyanyongwara zvekukanganwa zvinhu nekuti hanzi vakuru handiti vanoziva kuti vechidiki vari foolish pachirungu. Vechidiki vanofunga kuti vakuru vari foolish, asi vakuru vanozviziva nekuti vakuru vanga vambori vadiki ende vanga vari foolish. Saka ndo panonzi muromo wevakuru haiwiri pasi. So maancestor edu chaanga asina anga ari madegree nemafoni atiri kushandisa nekugona kudriva mota, but in terms yekuziva chivanhu nekuti upenyu unobva kupi nekuti tinoitei sevanhu vatema
vaitoziva. Saka iwo uri kuti zviri kuitwa naMadzibaba vari kutaura nezvavo zvakanaka ndokwatiri kutofanira kutodzokera kuti tika handimona ndichatora navamaponga handimona toenda tononyatsorwa chiinterview tichinyatsoona kuti aufa. Hanzi Zigo wavamaponga here tikuite munin'ina wake? Ya handirambe kuita munin'ina wamaponga because ndo Chivanhu ubuntu unofanira kuziva maelders ako handimona saka ndiri munin'ina wamaponga. Saka Zigo uri kutaura here kuti Madzibaba kana vakuita zvavanoita vanotanga kuti asekuru voya but asekuru chimbozororai taakuita zvimwe. What happens? Ukaenda pavanoshandira vanhu patori nekarumu kamunopinda katori kechivanhu mondosvika mutori nezvese zvechivanhu then paside pane krawa itori nehari nechi handimaona. Saka iwe paunouya zvauri comfortable nazvo because vanhu vanosarudza kana vasati vasangana nedambudziko but kana munhu anyatsorwara kana munhu aine zvanyatsomunetsa kana munhu anyatsoshaya yambuko Madzibaba vakabva vati tsvaga zvinoponesa. Is it not just the same voice that's coming out but rakungouya rakapfeka zvakasiyana? It's actually the same voice as I say because muchishona mudzimu unoita se unoera handiti iwe ukati Holy Spirit it sounds holy but ukati mudzimu unoera zvinoita ngezvemashavi but chinhu chimwe chete. Unokwanisa kutishedzera here Madzibaba ako musi wechipiri paunouya uye navo next week? Ndinouya nawo Zigo pandotoya nawo nendori pati yeconvoy yawo. Zigo hanzi na Prophet Obey tichafa mukanairi Melontic. He's watching live on Facebook right now. Yes. Hanzi Zigo chimboita timbobvunza Madzibaba vako kuti rima rinosangana sei nechiedza. Prophet Obey mukanairi ndowafarira chaizvo nandinawo musoisana. He's watching on Facebook right now. Asi neisusu tichiti zvechivanhu rarima saka pesa apa patairarama muAfrica kusati kwauya nhingi tanga tairarama mumurima tanga tiri rima ndokutuka tsika dzedu ndokutuka kwatoita se kwatinobva ndokutuka madzitateguru edu kana tichiti vairarama murima saka harisi rima. I think this time I agree with Chiwenga. I'm going to see is just a journalist. Chivanhu chedu hachingave rima ka. Okay, there's another comment that says, I don't know whether you agree with that. Or were you done with making a comment on Prophet Obey? No, ndangoti. Our past cannot be identified as darkness. Handimona because neve vakuru vedu vakatisvitsa patiri kuti tirarame kusvika patiri panapo inayo kuti kune vakakwanisa kuchengetedza upenyu hwedu kuti tisvike patiri so toriti irima aiwa harisi rima. But mwari kuti hanzi nakuda mutisi on Facebook hanzi zvinhu izvozvo hazvisangane. If you want Christianity, do Christianity. If you want ATR, you do that. Usasanganisa. Iwo havasumbosanganisa zvawava uchida kubatsirwa nazvo unobatsirwa pachipostori kana unoda kubatsirwa pachivanhu wobatsirwa pachivanhu asi kusangana zvikurova ari kusanganisa asiri here ari kuzviita. No, ari kungorova in two different fields. Handimona. Bhaibheri rinoti Mwari anoregerera munguva yokusaziva. Saka iwe usatore mazuva edu yokusaziva and put them into present nekuti isi taakuziva and you keep on taking us back kuchivanhu because we didn't know. Ndoka mazuva yokusaziva. Now that we know tane chaedza mazuva aya ndo ataitoziva stireki kudarika izvezvi because mazuva aya tanga tine mhondoro tanga tine midzimu yedu yaitiudza. Vamaponga is a trained pastor. Vatori kudegree reSolution University. Munoti vabva vapenga maponga. Vabva vapenga. Zigo, I'm going on our WhatsApp platform here. They says NeChiKristu chechokwadi achisanganiswe. Uyu muprofita ari kungoshanda nemidzimu otherwise tomuti a false prophet. Yeah. That's a comment on WhatsApp. Yeah, he comment yawo and dance tomuti false prophet but kuChikristu chavo vanobva vakuudza kuti do not judge. Alright. Kuvadzimu Zigo unoziva kuti madzimu vanoti sekuru vakafa and they are okay with that. Yet the Bible says the dead know nothing. Ndisekuru vakafa but kuBhayibheri tinotaura about Mwari waAbrahama, Mwari wemadzibaba edu. Taure kumuka kwavo. Togona usataura edu kumuka kwavo but tinova acknowledge.
isu tikutaura about midzimu futi genealogy kai majinzi takabva kupi ipapa andikuona indaitaura Oh, you know what? Time is already up. I didn't even realize. My bad. Okay, just a couple of seconds before the news at 9. Right. what I can say tisati aenda Uh-huh. ndandina baba magrazi vakanditi problem yevanhu vazhinji kuchikristu is kuti vanotijaja isusu ana madzibaba using the Bible, yet they should judge us based on what we believe zvatendaudzwa namweya mutsvene. So mascripture uri kuverenga kuna madzibaba Samson hatombo hashandi. All right, Zigo, thank you so much for the time for today. Unfortunately, time you have KwaMutare opera before we realize that, but we appreciate. Thank you so much. We get to discuss more. But unfortunately, time is up right now. Yeah, we get to discuss. Thank you so much, Zigo, for the time. We appreciate. Thank you.